une pamuromo vairosi we une pamuromo vairosi we dakane ninderei mai dakachetega plus bonzo rine chipikiri pakati igridire re godo zvihambu. Right, Muria Zimbabwe, bakadi kwa kumatima ne nyika, zita ninonzi DJ T1. Right, ndasangana ne muimbi, ane mukurumbira, Sugar Sugar, Taruwinga Manjokota. Right, kune vamwe wari kungotaura mahunga, hunga kuti, baba Sugar Sugar kusisina, avacha imbe, baba Sugar Sugar wakafa, nyatse gadzisa yetu wanyatse kuona kuti. Vachitaura zina baba. Wanyatse kuona kuti zvecho kwadi. Zvana mairosi wanenge vachitaura vachiwondomora toneri rangu inini manje gwejaka. Kuti aiwa munhu uya achaimba akatobroka akaparara akafa. Aikazvo ndikaona kuti ndokuwondomora toneri rangu gweja manje kuti ndochidii manje. Right. Saka iwa tiriko. Right. Right. Baba Sugar Sugar, titaurirewo kuti magitara achiri kuridzwa here. 100%. Ipo papa nhasi tori neshow kudema. Alright. Ya, pese patiri kuenda tatobvongodza makona enyika tatobvongodza. Okay. Ya, magitara ari kutsva. Asi vamwe vangu vari kutaura kuti baba Sugar Sugar vakabva muZimbabwe avachagare munomu. Ichokwadi. Takamboendawo kune dzimwe nyika. Sekuti tinoridzwa kune nyika dzakati wande wande dzakati voita tichimboende ikweyo. Ndizvozvo. Asi hazviri kuti katobva taenda tisingazozivi kuti ka kwedu ndekunoko. Aiwa, ichokwadi ndakamboenda kuJoni. All right. Ndikangodzoka zvangu ndakangodaro but ndiritori fit. Right. Chiti udzai baba Sugar Sugar kuti kune mafans anotsigira chikwata chenyu. Pane zvitsva here zviri kuuya izvozvi muri kuzvifambisa sei? Yeah, pane bhende rakasangana nemukwende riri kuuya. Ndo latest iri kutouya. All right. Kudzoka kweSugar kungoti ma challenges yekuti pamupacho waiziya kana usina anokukandirawo mari apo napo kuti zvinhu zvazvifaye. Ndizvozvo. Zvinoita sekuti tore nguva yakati rebei, otherwise dai zvakatopera. Saka challenge ichi yemari. Apa. Ipapa. Wanoda kukudainzai kumashows izvozvi zvakamira sei? Because vamwe vanhu vangu vasinganyanyatse kunzwa kuti baba Sugar Sugar wacho vari muno here muZimbabwe, vari kuSouth Africa here, nekuti vamwe vaiti kuti hakusisine wakatofa, aifamba mashoko. Saka wanoda kukudainzai kuti munge muchiridza mashows. Makasununguka here zvakamira sei? 100% 078305 3594 078305 3594 mushugamo imomo dza manager ndichakupai futi. Right, mashoko muri kuda kutaurira mafans nhasi ari kukuona kuti aiwa Sugar Sugar ariko akamira sei? Aiwa mafanzi kutongotapirirwa chete, hapana zvekuda kuti munoda kumbonyeperwa kuti muwe nekudhauta kuti Sugar inotapira here kana haichatapiri. Yagara inongotapira Sugar, saka huyai kwamunenge maona kuti musambonongochiridza kwakati kutongotapirirwa chete chete. Ngoma tiri kutadza kupisa. Alright. Yes. Tinotenda, tinotenda muri yeZimbabwe nemashoko akanaka variko vaSugar Sugar vari kukwapaidza vari kuridza. Ndofunga manzwa vataura kuti aiwa tiri kugadzira chingungu ndengu kudya kwemeso nenzeve takabatana muromo uchingonanzvira. Saka vanoda kuvabata mashows vachiri kuridza vari munokwanisa kuvadainzwa kumashows kwenyu vachiuya vachiridza. Nhasika mafanzi ngasavhiringika neiri kutambika. Aiwa tiri kumbodhila nechi nevhu. Right. Saka tawana kuti tipeke sutu. Aiwa ndasvika muri pabasa. Azvibudi zvaka. Yes. Vaibata. Vamwe vanopedzira kuzoti kuinda. Mafanzo pedzira kutatsanzwisisa manje kuti zviri kufamba sei. Chichiri kuitika zvinhu bo. Bolato. Right. But kune imi mapromota imi time chibudikira. Sunungura ihomwe. Totodawo kubatsirwa nemimi kuti zvinde mbiri. Pasina imi hakuna kwatinoenda. Ichokwadi. Thank you.